Ndatosha dai, so ndakaona murume anga abata mukadzi dai, akamubata akaita kunga vakagara pasi. Asi pandakandotosha ndakangoti toche iye achizi tazwa kuti ndiyani ari kutocha, ndakurumidzwa dai kubvisa tochi kuti ndanoti mukadzi akachibhidha. Ndakangona injari yepagotsi ndobva azonotora chimuti kwabva adini kwakumurova pagotsi apa kudai kumusoro panofara tanga kutokuda kwemazuva ese zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ropa radeuka zvakare muchikanga. Imba yaifanira kuva nzvimbo yorugare yashanduka kuva nzvimbo yerufu. Mhuri yaparara, vana vasara vasina amai, uye nharaunda yose yakazadzwa nokuchema. Nhasi tiri kuno kuchikanga uko mukadzi anga achizikanwa kunzi Mai Andile aurayiwa zvino utsinye mumba make. Mashoko ari kubuda kubva kune vagari vanoti paive nekusawirirana pakati pake nemurume wake mushure kunge murume adzoka kumba achiona vana vari voga. Zvisinei, mapurisa achiri kuferefeta nyaya iyi uye chokwadi chose chichabuda. Chii chanyatsoitika? Chii chakaitika kuti mhuri iyi isvike pakupererwa naupenyu? Chakupai zvapupu zvakaona. so zvakaitika nezuva nezvekuti mukadzi akaenda padoko achisiya mwana kamwana kane 4 months. So murume akatendera nemba isatsvaga mukadzi anomwana achibva auya bva ati mambomuonawo here mukadzi uyu akati atinomuona. Mwana achingochema bva anguva yabva atisira mwana then ndandina vamwe mai atogara navo pana pachitosuka chitotaura nyaya ndakagara padho vandatobata mwana then achibva ndamuti mwana yaramba achichema achingotendera nemba wadi kuenda unotora mukadzi wako kusipa uko. Achibva aenda the time yakareti rebei vananoti time yati rebei nimba zve 30 minutes achibva adini vandatera because mwana akaramba achichema vandatera usipa uko yake ndosvika mukadzi akatogara pamberi pebhawa ndatomutambidza mwana patotanga kutoyamisa mwana wake. Ndakasvika kuti murume anga ari panapa nepajurawa so zvadaro murume takatodzoka takatotukamidzana ndadzoka pamba pana tatodzoka ibva topinda mavanogara imomo tatodzoka daro tatopinda mukatanga kubika then vana vemukadzi wahombe ndokazotanga yononokera mapasi 6 vakati atumburo tochi mwana mucheche ari kuchema asi kuona paari vandati atochi yekuti asei ndidhenyo wakadhaka unodini wakazodonza foni yangu maenda chiri nayo ikoko anombozvitora sikaspekta vanobva vazodzoka futi pane kamusikana kati 12 years 18 vazodzoka akati ahwei panapa vemutitochero mama ari tuwadini tuamutsa vasi kudini vasi kumuka ngati amanje kuti ndete ndegoma hazvidini hazviiti ba tobva nena unotocha nepawindo rekuseri rakaboka vandatoshwa dai. So ndakaona murume anga abata mukadzi dai akamubata akaita kunga vakagara pasi. Asi pandakandotosha ndakangoti toche iye achizi tazwa kuti ndiyani ari kutocha. Ndakurumidzwa dai kubvisa tochi kuti ndanoti mukadzi akachibhidha. Ndakangona injari yepagotsi vandadini vandanoti vandatangoti shedzo wano ndopandakatangodi kushedza wano seri unoko nchita sei. So vana kugara kwavo vega vachingonesa nongwa nemakore vega vachingotwa vachita sei ndo zvakaitika kuziya zvakadi ndakaonawo zvakaitika izvozvo. Vaingorwa andi nyaya dzacho dziripo madhoketsi acho vaingorwa makore chero vaigara vangorwa vanongorwa 4 months kachechi vechituru waitomboenda naye akatomubereka saka mwana wake wese wari patakati ngatidini tsvagetidaitidai ndopazofonerwa polisi neambulance chibva yazouya zana takangotatunosazvimzavamwakapika vetoileterekutizana uzaingoramba ari pane mukadzi ozi mukadzi akatomboradzikwa pasi achibva atozvamoakatonosimudza bvazomisa pamubhedha mibva ikingoti achadii
achamuka. Vana vari pane hama yavo vakuzidirota. Ndinongokurudzira kuti kana unoti zviri kunetsana nezveunosiya nazvo kuzi vanhu ava vaingonetsana nharaunda yese ino ichingotaura kuti vanhu vade vasiyana, vanhu vade vasiyana, because kunetsana kwahakusi panhasi chete. Pasocial media zviri kunzi vairwira $10 ndo nyaya iri kufamba vachinzi vairwira $10. Pane zvemambonzwawo nezveizvozvo zviri? Hanzvadzi yemukadzi ndo yanga yauya hanzi yawapa here mari, handichaziva mwana amaundi kuti mari, but mari wanga wapiwa, so vanhu ikungoti vakangopiwa mari chavanotanga kudi kumwa idoro. Hazvekurwira mari ana hangu anoshuwa ipapa. Kugarapo apa 5 years, taatane 5 years tagarapo. Vanhu ava vaigara vachirovana, sometimes vakatodhakwa, especially vakatodhakwa mukadzi otomboenda kubhawa osiya mwana, murume achiteera kuti mwana uri usiya mwana mucheche, baba chatodzoka kuma 4 am orara usiku isasipo nemwana. Saka vaigara vachirovana, isu tichitombobata musadaro, mukadzi dai uriwo wasiya chidoro, murume odhakwa zvake nokuti iwo ndiwo munhu nevanhu. Saka pavaidaro ipapo vachirovana umwe wobhoendesana kana kupolisi, vaitombogara vachitombosungwa odzoka nenyaya idzodzo, akavharirwa odzoka nenyaya idzodzo. Saka tinongokurudzira vanhu kuti kana vanhu vachiita zviona zvisiri kuita zvekugarisana nemunhu anodhakwa, zvine nani usiye kusiyane nazvo, umwe neumwe wangochigarira hake kwake panoti vazosvika pakuita zveviolence aimwana. Vane vana vangani? Vane 5. Mumwe wacho akaenda kuSouth Africa, vakasara 4 vanga vachigara naye. 3 ndo vemurume waainaye, 1 wacho haasi. Nyaya iri kunzi yakaitika ndeyekuti mukadzi anzi akasiya mwana here aenda kubhawa. Saka paakadzoka uyu murume kwakubvunza kuti ko mwana aripi, wakasiya mwana uyu uchienda kubhawa noti mwana anosara nani. Murume ndokukika bhutsu murume wacho. Murume kwakukika bhutsu kumukadzi. Ndobva azonotora chimuti kwavhadimi kwakumurova pagutsa apa kudai musoro panofara tanga kutobuda nzeve nemunhu. Vanga vakadhakwa. Vese vanga vakadhakwa. Pakupera kwenyaya iyi, mubvunzo unoramba uripo ndewekuti mhuri ngani dziri kuparara nekuda kwehasha, kusanzwisisana uye mhirizhonga mudzimba. Hapana kusawirirana kunofanira kuguma nekurasikirwa neupenyu. Sezvo mapurisa achiri kuenderera mberi nekuferefeta nyaya iyi, tinopa nyaradzo kumhuri yafirwa, kuhama, kune shamwari dziri kurwadziwa, pamwe nemwana mudiki asara asina amai. Tinokurudzira mhuri dzose kuti dzitsvage nzira dzekugadzirisa kusawirirana murunyararo uye dzitsvage rubatsiro kana zvinhu zvava kunetsa. Ticharamba tichikuteverai nedzimwe nyaya kubva mukuferefetwa kwenyaya iyi. Ndini wenyu Olin Anderson, ndiri paKunashe TV. Tinokutendai nekutitevera.